Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndadiniwa prayer group. Shondorino tine musoro weshoko wandinotenda kuti hakuna ari kusara ari kumba. Watati James Makauraya kwete Peter. Ndiri kuda jaya, ndiri kuda mhandara rinosumuka roti tete vakadzoka pamurume kwete ini. Baba vakafa riri rombe asi kwete ini. Ndichaverenga kubva kubhuku raExodus chapter number 12 kubva paverse number 1. Bible rinota, it was about that time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. May God punish the devil. Nekuti Bible rikuti he arrested some who belong to the church. Zoria kuti muvengi ziso rake rakatarira vari kuenda kukereke, rakatarira vana vaMwari, rakatarira vakagamuchira Jesu. May God punish the devil. Nirikuda makristo anosumuka zvinenharo. Verse number 2 inota, he had James, the brother of Jonah, to put to death with a sword. When he saw that they met with approval among the Jews, he proceeded to seize Peter also. And zekana paine wandiri kutaura naye. Bible rinota anotora James. Achitora James zvinonzi zvakafadza maJewish. Kune vanofadzwa nekuti wadzoka kumurume. Kune vanofadzwa nekuti wabatwa cancer. Kune vanofadzwa nekuti vana vakomadofo. Kune vanofadzwa nekuti murume wako aita smorausa. Zvinonzi maJew vakafadzwa nazvo pavakanzwa kuti James wabatwa ukauraiwa. Bible soko raMwari rinota, vachinzwa kuti James wauraiwa vanopembera voita pata. Herode achizviziva nekunzwa kuti kune vari kufara nezvaari kuita, zvinonzi wakapfuurira mberi akaenda akanobata Peter. Vana baba nana mai, ipapo ndo patainga svondo rino. Ipapo ndo patiri kusumukira svondo rino. Ipapo ndo pari kundikwidza gomo. Ipapo handiziva kana paina mai vanga vakumona sadza vakutombosimuka vopinda mupreya. Handiziva kana kuine jaya ranga richiona bhora rakutombosimuka ropinda mupreya. Ipapo pekuti vabva pana James vakuenda pana Peter. Ipapo pekuti vakabva pahanzvadzi yako vakuda kuuya pauri. Ipapo pekuti vakabva pana mukoma vakuuya pauri. Ndiri kuda anosimuka, ndiri kuda ane nharo, ndiri kuda ari kuramba, ari kotaya murenda, akutsuya mauteteri yatara. Zvinonzi ndokutora Peter ndokunomuisa mujere. Amene akatorwa akanoiswa muhari. Amene akatorwa akanoiswa pamashrine. Amene akatorwa akanoiswa pamaouta. Amene akatorwa. The devil is a liar. Andinofara nekuti Bible rinota kereke ichinzwa kuti Peter atorwa. Kereke ichinzwa kuti Peter abatwa. Bible rinota kereke inosumuka yoti enough is enough. Varume handei kupreya ariva kotaya murenda. Pane wandainga Zimbabwe hande kupreya. Apane wandainga mutiniwe hande kupreya. Apane wandainga Afrika hande kupreya. Apane wandainga Glenora hande kupreya. Ariva kotaya murena siyakaya akutera mautera. Ariva kotaya mureta terera moshita andi atsuma mautara. Andiri kuda anota, anot my Peter. Andiri kuda anota, anot my marriage. Andiri kuda anota ndakanyarara pekutanga akwete iye zvino. Mwana wekutanga akafa akwete wechipiri. Marriage yekutanga yakaramba asi kwete yechipiri. Ndakafoira pekutanga akwete iye zvino. Andizionda uya
kuzosimudza azvinonzi kereke inosimuka yopinda muprayer. Vana baba nana mai, tomorrow we are going to pray. Tomorrow we are going to pray. Aribo kotaya murena nirakatsuya mautara aribo kotaya mautara ariakaterera boshita nirikudano tipita angare ketswe nirikudano tipita pita ngare ketswe nirikudano tipita apita ngabude nirikudano tipita pita ngari liswe ribo kotaya murena andisiya kana aripo wandiri kuprovoka andisiya kana aripo wandauya kuzotokonya andisiya kana aripo arikuti wangu pita akabatwa akavharirwa arikuti wangu pita akaiswa mutirongo arikuti wangu pita aravokotsuya mautara andiyakoreta murena arikatarara bosika mautara andiyatsuma mautara bohaya apai peririnota kerekeri pakati pekunamata adenga rinopindira. I don't know if I'm talking to someone. Apai peririnota ipapo mutumwa anoapia kutirongo ipapo mutumwa anoonekwa kujera vana baba nana maya mangwana patiri kunamata vatumwa ngavaonekwe ndati mangwana patiri mupreya vatumwa ngavadzike mangwana patiri kunamata ngirozi ngadzite basa apai peririnota mutumwa ndokuapia achibva kudenga ndokunorova parutivi rwapita akatarisa Peter and follow me aribokotaya murena mashatarara bohaya kundia tsuma mautara ribokotaya murena andia katera mautata apai peririnota apita ndokusimuka angetani dzaive takamusunga andokutanga kudona aitaipe prayer inonobvisa ngetanda amumakumba apita kune taipe prayer inoita kuti ngetani dzichoke kune taipe prayer inonokinura chaina kune taipe prayer inodambura tambo dzemudzimo kune taipe prayer inodambura machira emashikiro kune taipe prayer inodambura zvakakusunga pauta kune taipe prayer achechi chinamaka ngetani dzichidambuka ndati chechi chinamaka ngetani dzichidambuka. I don't know if I'm provoking someone. That church in Amata, a chain is Chidambuka. The devil is in trouble. Azakakusunga, Azino Dambuka, Azakasunga Mereja, Azino Dambuka, Azakasunga Vanavako, Azino Dambuka, Azakasunga Mari, Azino Dambuka. The devil is a liar. Aribo Kotaya Murena, and the Atsuma Mautara, and the Kataurana Babanama, the Kati your bedroom to be a prayer house, attend your kitchen to be a prayer house, attend your car to be a prayer house, attend wherever you are. Arriba Kotaya and the Atsuma Mautera, Arriba Katararabohaya, Murena Riatera, a pai perinota, and Gatani Chidona, Vanapitono Tangakufamba, a Pawai Famba, a Pukuyangu Inota, Amado. Aivurika andikapo uzata apasina mavura. I don't know if I'm provoking someone. Aribo kotaya murena andia tsuma mautara amado aivurika angakakiwa anema padloka mado aivurika. The devil is in trouble. Patiri kutofamba mado ari kuvurika. The devil is a liar. Patiri kutofamba mado ari kuvurika. Pongo akavharirwa madoo ari kuvhurika panga pakavharirwa mari madoo ari kuvhurika panga pakavharirwa mereja madoo ari kuvhurika hapana akavhura ega. Tinotaura anoindika inovhura madoo atinotaura anoindika inovhura madoo. The devil is in trouble. Aribokotaya mautara varume James makauraya asidenga rati kwete Peter vana baba James makaponda asidenga rati kwete Peter ate vakadzoka kumurume asipai peririkuta akwete vana vemunyuka vanenda. The devil
Israel andiri kuda mhandara inoti takaparadza tete andicho chiri kundiparadza andiri kuda jaya rinoti takauraya sekura andicho chiri kundiuraya the devil is a liar andiri kuda ari kuti ndakanyarara zvakwana. It's the time to pray, it's the time to speak, it's the time to cry, it's the time to raise the voice. The Bible says a voice was heard in Ramah, Rachel crying for their children. Pananezwi rikufanira kunzwikwa, pananezwi rikufanira kunzwikwa. Robokotsuya mahaya murena mautera andi yakatera rabohaya murena kataya. Kwete vana vangu avaite marombe, kwete vana vangu adziite mvana, kwete vana vangu avaitwa vakadzi nezvikwambo, akwete vana vangu. The devil is a liar. Atete vakaenda pabarika asi kwete wangu, asekuru vakaita barika akwete mwanakomana wangu. Andiziya kana aripo ari kuti prophetess, you are provoking me. Andiziya kana aripo ari kuti prophetess, mauya kuzo the devil is a liar. Akwete Peter ndirikuda anosimuka anoti Herodize anoti my head apai perinota azino Heroda wakaita birthday aita birthday mwanasikana wake akatamba zvakamufadza apai perindakuta anoti kumwanasikana kumbira chero chawada chero half of my kingdom I will give it unto you. Azinodzi mwanasikana ndokuenda kunobvunza mai akati mama ndoti ndodei aribo kotaya instead kuti mai vatiita ndoda imba instead kuti mai vati ndoda miliona instead kuti mai vati ndoda anoinjinga vanotenda unokumbira musoro wa Johana. The devil is a liar. Pane vane mapata ari kukumbira musoro wako, vane magathering ari kukumbira marriage yako, pane vaitabira rakumbira utano wako, pane vaitabira rakumbira mari dzako. The devil is a liar. Ndirikuda anosumuka oti Herodize not my head, Herodize not my marriage, Herodize not my children. Aribokotanda andia kotsuma kureta kariata arikoteya mauta daramba kutamba ndopuwa chituna daramba kutamba ndopuwa msoro emuno daramba kutamba ndopuwa msoro wa Johana. The devil is a liar. Kananda tamba ndopuwa half of the kingdom. And this year pano arikote prophetess, I'm here to pray. Arikote prophetess, I'm here to pray. Aribokotaya murena mautsuma aribakataya murena kundindiatsa mautara aribokotaya murena andindiata murena andindiata kurena ribokotaya mautata andindiatso mukutaya mureta tariatera akwete Peter akwete Peter akwete Peter akwete Peter akwete Peter regedzerai vatumwa varoburitsa Peter mwari regedzerai vatumwa akwete Peter atsinza rakapera ane zvikwambo asikwete Peter vanasikana vakapera ane mweya yengozi asikwete Peter ikonomi yakadzosera vanhu kumamisha asikwete Peter. Ndirikuda generation rinotipita ngabude, ndirikuda kereke inotipita ngabude. Aribokotaya murena ribrakataya arikotenda murena ariatataria mautera aribokotaya murena arepekaya murukutanda ndereka tuya mautatariatara andiatsuma andirambe ndinyerere Herodi powabata pakwana andirambe ndinyerere Herodi James wakauraya andirambe ndinyerere vana vapera kudzoka kuvarume andirambe ndinyerere
adzinza rapera neHIV handirambe ndinyerere kwete pita kwete pita kwete pita kwete pita rikoteya murena mautatarara bohaya.